Timon uyu ndinalo wandai kudzoti akanaka. Akanaka. Iwe Pumba. Iwe Pumba uyaone mai guru wako. Mai mwana. Esikani. Aiwa. Ena somunzisa nyaya ikanaka 1. Sambebu ne munyasomhanya zvemashuwa here kana. Hapana rudyirwa musagera. But waitesa viziya mana madai makatudza. Dzikama iwe. Chimbonipawo mari yekuruku musoro. This time I'm broke. Ndokupa ndanayo. $4 aiyo mabraids hauzoshaya. Ukuda 4. Saka uda kuti ani manje handipe mari. Ko vanotora here eko? Yes, havarambe. Saka ndakutonorukwa ka. Right. Mhaka bebaka kanenge kakunyanyoda mari wo ikakaka. Kodika. Komdhara imbondisirewo kabhando. Ndipewo. Dzikama. Hayi Pumba usanodzi kungoganza nenyaya yekuti pazoyaka kakamisisa. Aiwa. Nai. Imbondisiya. Right now nema expenses angu adambomhanyisa. Handina kana mari yekukupa. Madziona ka? Hapana. Dzinenge dzingonyepa chete. Ndisi kumbonyepa. Ndauzozvitaura. Ndiudze, ko wakaisepi mari yako yebhonasi? Iwe shamwari. Ufunga ndingangokuudze pasina kana mari. Aya. Ndara hamsi kuda doro. Takutoenda. Bye shamwari, tozonana pa2nd half. Timon naPumba. Munondishamisa. Mudiwa. Ndakandijoka ini. Ko watsamwa. Wanga uchionererwa kane vanhu. Shuwa unganishayirewo mari yekurukuwa musoro. Pamwe pane wauri kupa. No kani.